vakomanawo mavo veterans ava vojamuka voramba voti kusei panapa zvinoitwa kuna Nelson Chamisa achinzi aiwa haakonzi kurova mapublications ake paZBC ndozvatakuona zvakuitwa kuna VP General Chiwenga kunyangowo vari member yethe ZANUPF pamusoro pazvo vari vice president wenyika yezimbabwe zvandapinda mashoko anobuda nyoko panapa nokumune kuzwa ndotobva kusubscribe like turn on the bell icon timina paindo pavo kumune kuzwa vanobuda kunyora vachiti Minister of Publicity and Broadcasting Services Muswere acting CEO Charles Munganasa of ZBC Radio and TV have been linked to a function fighting VP Chiwenga. ZBC and Herald are not giving General Chiwenga a fair broadcasting just as they do to advocate Nelson Chamisa. Panapa ndochatiri kuona panapa kuti aiwa vakomana ava vari kucriticise vachiti aiwa why are you operating like that kuti court should yamunopa Nelson Chamisa muchiti hakwanisi kuroma publications paHerald kana ZBC semakuzviita kuna vice president Constantino Chiwenga noda kukuti nhau dzesuccession neabd kuti aiwa izvi zvakatarisirwa kuti ndiye achasucceeda mutungamiri wenyika panapa tichiona nhau yesuccession toona mutungamiri wenyika achida extenda the constitution panapa toona kuti anodzimirwa plagi anovharirwa kunze onzi aiwa iwo hakwanisi kuroma publications hapana chaunokwanisa kuburitsa munhau tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pethis move ratiri kuona kuti aiwa rine munhu pasi ratirinyatsi kuona kuti uku ndo kunonzi kusidelainiwa kwekuti munhu aona kana sei pindai kumesekisheni medu mutudze mafungiro enyu musaanosubscribe olaika sentero ntiraa the bell icon.